Right, ndichida kutendai pano paSend TV nesupport yamunoramba muchitipa. Aiwa zvakare patadzokera munzira kumbonokurukura nevakomana nevasikana avo vanogara mumastreets. Nhasi ndakamira neshamwari yangu yandaona panapa. Makamutarisa mukomana uyu haatomboiti seanogara mustreet, but chokwadi chaicho mukomana uyu anotogara mustreet. Wakadi yako shamwari yangu? Makadi yenyu? Ndiri nani. Muri weZimbabwe ingada kuziva kuti unonzi ani zita rako uyezve unogara kupi? Nonzi Tadiwa Nyamanhindi, ndinogara kuJoina City muCity. KuJoina City pai? Pane mashops ari apa pa opposite Joina. Alright, unenge uri pai mustreet kana kuti pamba? Ne ndiri mustreet. Wane nguva yakareba sei uchigara mustreet? Ndane 4 years. 4 years? Kumba wakabva kumba ndekupi kumba kwenyu? Kusali Mugabo. Ndiani waigara naye? Ndaigara nasekuru wangu nagogo wangu. Savari kwere kusali kana kuti? Haina nchanatsoziva vachiri kwere because ndakabva ikoko kudhara. Chii chakaita kuti ungada kutsanangura kuti chii chakazoita kuti uite sarudzo yekunogara mustreet? Pana zvakanyanya zvine zvakaitika because ndakatongotizawo pamba. Because zvinhu zvakawanda zvanga zvisipo, urombo hwanga hwakanyanyisa. Urombo hwanga hwakanyanyisa? Yeah. Kana uchiti urombo hwanga hwakanyanyisa, ungada kutsanangurira kuti waiti urombo panguva iyoyo? I understand kuti wanga uchiri mudiki. Zvakanyanyisa izvozvo uchiri mudiki, but ipapo wanga uchiri mudiki. Urombo hwawakaona nezera iroro hwanga ndehupi? Ndakaona kuti pamwe pacho vaishaya chekudya. Maigona kutoswera musina kudya, murara musina kudya, pachitoshaika chekutodya chachona. Pamwe pacho kutopfeka kwaitonetsa, zvekutopfeka zvacho zvawangofanira munhu aitogara mustreet but uchitogara pamba. Alright, but nhasi ndiri kukuona wakachena chena shamwari. Wakachena chena, unitori nebhegi rako rawinaro rinodhura dhura, hembe dzawakatopfeka wakatochena, asi uri kuti unogara mustreet. Ungada kutsanangurira kuti uri kuzvigona sei, uri kuzvibatanidza sei kuti unge uri kunopfeka, unodya, uri kutoonekera semwana ari kutobuda mumba? Zvandakaita izvi kutochena chena uku ndakatenga hangu hembe dzangu. Mari uchiiwanepi yekutenga hembe dzakanaka sezvizvi nezviri mubhegi mako? Ndakaenda kumweso kune imwe n'anga so yakandibatsira so kuti ndite mari ndikwanise kuita zvandakaita izvi. Wakaenda kun'anga? Kupi? KuChipinge uko. Alright, wakaenda kun'anga kureva kuti wakanotsvaga tsanangura kun'anga wakanobatsirwa sei? Vakakupa mari here kana kuti? Vana kundipa mari, vakandipa mushonga wekushandisa kuti ndite mari. Kuti ndakaushandisa nhasi ndomuka mangwana ndine mari. Usadaro shamwari. Kureva kuti unotone mushonga wakapiwa kun'anga wauri kushandisa kuti unge uri unoita mari izvezvi. Ndo uri kuita kuti urarame life yauri kurarama uri mustreet. Yeah. Muri weZimbabwe nyaya dzachona dzinoita sekutamba, but tanatsotora zuva rese tichizama kuda kunzwisisa nyaya yemukomana uyu. Zviri kuratidza kuti mari zveshuwa mukomana uyu mari anayo ende mari ari kuiwana. Ungada kutizivisa kuti mari yawakapedzera kubata, wakabata mari? Mari yandakazopedzisira apa yange 300. 300 wakaibata zvarini? Pane 3 days dzadarika pandabhonoibata. Wakaiwana. Ungatsanangurira kuti wakapiwa mushonga kuti unonge uchiushandisa sei uye mari unozoiwana sei? Ndine mushonga wandakapiwa wekugeza 3 days. Ndapedza ndageza 3 days nondarara 1 night nondatomuka mangwana achona nditotene mari. Unomuka unayo sei? Inenge iri pai? Unongoiona iri mupoketi mako kana kuti itongori pasaidi pako. Yeah. Saka uri kundiudza kuti 3 days ago wakaiona iri pai? 3 days ago yekupedzisira ndakaiona iri mupoketi mangu. Anga ari chima 100, ma10, ma20, ma5, madola? Anga ari ma20. Ma20? Yeah. Kureva kuti ma20 aripo mangani? Anga aripo 315. Yeah. Ndizvo? Yeah. Aingova ma20 chete? Anenge ari manyowani here kana kuti? Anga ari manyowani chete. Saka iwo hana yako hairove here paunoona mari yakawanda kudai iri momwe mako? Inongoti rove zvishoma, but ndinosimbisa nekuti ndakaenda noita zvinhu izvozvo. Shamwari, riri kuda kuti titaurira nechokwadi. Ndo zviri kutonatsoitika zviri kukupa kuti uchene nekudya chikafu chakanaka uri mustreet?
yo mhuri yezimbabwe taifunga kuti taona but zviri pachena kuti hatina chatati taona. Aiwa ngatisanganei pavhidhiyo rinotevera patichange tichipfuurira mberi nekukurukura neshamwari yangu yandinayo panapa. Aiwa, from Uncle Saint, the only Zim uncle. Ngatisanganei zvakare pa the next episode.